Mama, ndauya asingari menyu nenyaya yangu yakamira yakati chese tichibatsirana nokuti isu hatitozivawo kuti taunochema nacho chii. Pamusoro ino nyaya yangu iri kuti ndakauya pabasa ndikadanwa neshamwari yangu zvikanzi handi unoona pane mukadzi wako izvezvi. Mukadzi wangu anga apapfuma ndobva amuona achipinda mumota muhonda fit, asvika abudisa muhonda fit ndobva akrosa road abudikira kustadium akanopinda mukombi. Saka ini shamwari yangu yati handi unoona pane mukadzi wako izvezvi. Ini ndichibva ndasvika kustadium ndakaona nevhitapiri vari mukombi yavo vakagara nemukadzi wavo. Ini ndinoita zvekuimba, chakaita kuti ndisashambadze ndiite bopoto kana kusvika ipapo ndichinetsana navo. Ndakatya kuti zita rangu rinogona kudzikisira. Ndakabva ndangoti rege ndiende kumba. Mukadzi wacho nyaya yekwamamba akainzwa, mapurisa akatombominga ndobva atiziswa. Pari zvino vakati atize ari kumondoro, vakamutizisa nyaya yacho. Saka ndikuti ndikafonera mukadzi ndichiti uri kuya renchiya titaurirane ndikuzama kuti auye padhuze tiwe kuno. Anongoti ndiri kuya Wednesday, Wednesday yakusvika uchiti pane munamato wandiri kuita. Ndo vari kureva ndivo vanga vanaye. Manzi wazataurwa nemuyu ndavamira tibatsire nachatotoza ndinototibatsire pamusoro zvaanotaura muyo completely hakuna chokwadi inema. asi muri kurangarira kumatsarikwa ndi nekuti tichatsvaga kusvika kupedzisira hapana zvinhu zvakadaro haana kutombosvika pakati kaizvo kazovata mutomuziva whether kana picture maybe ngapindise picture iye wachandimuzi ukadzomuze neshuwa waive nani ndanga ndina shamwari yangu uyu akati nemota yake chakashatika mpaka tiudze shamwari zvakagara nezvekuti mukadzi waume ndakamona echitsvaga mota echifonera nemunhu ndibva ndamutera zvaudzera simbi mamutera kamanda ndibva ndadhiropa speed mota ndibva yamuputsa pastadium iye ichinamba 2 ligi yacho ndibva ndadhiropa speed mukadzi andobva akabuda mumota echifona inonzi tinachimsana ndibva ndaona mukadzi andibva abva paipai abva afona ndobva anopinda mukombi mweso yewhite so apinda mukombi mamwe ineyo angapfuurira paipai ndibva ndaandatora uyu ine ndakatomunyembera kuti hande unoona paita mari zvinhu tamuro ndaura mukadzi wako uyu ndobva mukadzi wako waumuzivi ndibva ndasvika paisai ndasvika paipai ndibva ndaona vanga vari mukombi ibva wajamba komba ibva wavhara dho ibva wada kuda kuenda vanga vagara dho raire kumashurire ibva wada kuvhura dho iyi ndibva ndavabvunza ndakati panopfuurika nzvimbo anotaura nditoiziva kana titomboziva completely atitomboziva. ndibva ndatizvoti panopfuurika ranza panopfuurika uyu ndandinaye mota uyu ndova atanza kuti titenoisi panapa hazviiti ndibva ndadivhesa toiva ndaenda paka uyu ndaenda kupaka uyu ndobva afonera mukadzi wake ndobati uri kumbi mukadzi wauyu ndobati ndiri kumba kwatakabhadhara rendi akasakava ndaizvino zvaita saka pakazonzi iwe ndakwenda kustadium ndibva ndodonetsa foni yasasa vanonza kana ndakafera ndakadii kuda kuzotsira foni yange yakuramba ndobva yatakazoita mukadzi ndobva azouya kumba ndopanakabva ndagumira asvika kumba ndobva ndati pamusoro asvika kumba ndobva ndati kwawanga chiitei mayanesi uchatokutadzira chiyango stadium pakati ndobva ngotsikitsira pasi zvikanzi hazvitsananguri ndine vhidhio ndirimba ndichimubvunza akagara angatopfeka oblemuso wacho ndikati kwawanga chizviitira ndakona stadium pakati munhu wacho wanga chitei naye warara naye mwana zvikanzi handingarare naye ndiri kumwedzi ndikapedza kudaro ndobva ndafonera hama dzake mai vake asi munhu wacho mukadzi akati ndiani anotomuziva ndiye uyu
Apana bazvukubuda. Ndine mateksi ndichitaura neswera zuro ndichitiko murume wako yaita zvemagasi tiri chichakarambana naye here zvikanzoni ndakasiyana naye ndati handichazviiti sori wani ndakuda kudzoka. Ari mwana pamakanganisa mwana. Aifana kuti makatosvika pamota iyo. Tata panasirundu. Ndikuzoona mani nyaya iyi. Ndekuti ari atombozvei. Panukadzi ati atombomuzvei. Yaanzira yekunzvenga nayo. Inini tinoda kutasa kunzvengei chinonoita zvino. Mumatare kamfuna yafutatu. Mama munowaziva here baba? Avari kuushu nekuyu munowaziva here pakugara kwenyu? Kuvaona. Munoona muziva rimwechete kana pikicha yavo pawiri wavo handina wandinoziva. Munomuziva. So mirai chimbotipinduraira tutaura izvo. Hamata munowaziva. Akazvachose. Hamuna kana rinozora makamboonana pamwe pano kana pai. Kana handitovaziva. Chamunofunga kuti varume ava vangava nedaka nemi kuisai munyaya yakadai so tingavachiva musikazivani kuti muno munyika makazara vanhu daiwo vakawanda nesuwo tirimo munyika imomo nevanhu vesu vamuri kuona. Chii chamunofunga kuti bhozi vati hamuzivani navo kwete wani pamwe hamuna zvimwe zvamungada makanganisirana pakurarama. Chingadaro chamukufunga imimi ndo chikonzero chekuti vanhu ava vambozonanga imimi mega chingova makaona muri mumotikari nemuziva chingava chii muzava kutibatsirawo. Ndiri kuti inini ndichiteerera kutaura kwavo zvakanaka chaizvo. Daino inini ndine chekuita nemudzimai wake kureva kuti tine communication yatinoita chi pamanetworks ingave network chii so that number yemukadzi yeye munogona kuirequesta kumanetworks ese kuti titarisiro number iyi neiyi. Kombi yacho ndinayo mufoni. Mune kombi? Ndinayo. Yakaita zvokuburitsa kombi zvangu. Ndozvazvo. But ndaraunda ndopingeperani. Inini baba munarongwara zvake kudai kupedzisira kwacho zvikazobuda matinetsa matitambudza hatizokusii handina chakusiyai zvedu kuti paradzai dzimba dzevanhu handina chandinokutambudzira chimuburitsa kombi seo kozi nemakuru akada chekuti munhu wangonangai ndinayo kakubvunza vanhu vekombi time yavakandiona ndichiita izvi dzakanga dziri nguvai. Mune kombi here? Hongu ndinayo. Saka ndatimbona kombi. Mune kombi yakada sei? Mine kombi white. Ndatimbona kombi. Hazvenguva zvamutaura imi zvino kune dare racho. Zvekuziva chipandi chibandi chimunomu. Ende munogara dzakanakira. Tinozviziva zvekuti. Inini statement ramatotaura kuti handitovazivi ndakapinda ndopanda toona udzudzi hwesiva. Ende mbuda mabvunzana mambo vagara vamuna mbopindura kana one time mamba kubvunza yakati nyika yese muchego maita sei inoita sekuzonangwa imini yetu vanhu vamunoti hamuvazivi yetu namba dzemukombe ichi 1970 AFS ndiyo ipana ndiyo ndotaura kuti titarise kuti view yakatorerwa mota inzvimbo nokuti zvinota ndizvozvo kutaura kuti ndeye musupi inotaura kameravanozvigona itaidu kamera kombi iyi isimbu yekuratidza kuti ndo zvakaita pfumbi yavo ivo ava musa zvakaitika handina kana kusvika padhuze navo. Ndiyo here kombi yavo? Ndiyo kombi yavo. Makaitora rini? Takaitora usiri musi wacho uyu? Asi namba ndiyo takada zikuvhentsvaga mota iyoyo takateta zvikiisa dzakafanana dzakawanda saka ndakabva ndatorova ivo patakaona kustadium pai ndakazoona vachitotenga kuna bhozi ati ndiye murume waendawa nemukadzi wangu nezuva bhozi mukadzi wangu mangwana acho akabva atobvisa zvinhu mumba akaendesa pamaini vacho then mangwana acho tine mwana wani pari zvino akatoenda naye mwana asi kuenda kuchikora mondoro ari kutenesi unoswa muzite tenesi
tenese pamuziti vakusvaka kurovhudzi nekurobha tenese ndokokosha kwavo ndokwavari kunambuya wavo but mainyevavari pamuziti unofamba sei wakambva zvine unofamba sei tsanangu ukasvika pabridge uchangodarika bridge remupfure ungofamba ndifunga nenge 20 kg unenge wasvika ipapo asi konake kuita izviri ndokwaanokwaanokutaura ndokwandogarani kudhuze nekoko kwenyupapi pane magrosa ipapo ukayambuka magrosa uchangoyambuka magrosa misha iri kusaidi after road iri kumhiri kweroad after mashops magrosa kuramufana beri ndekwagandawa vanopfuura wakuenda wakadai uyambuka kutoyambuka kuti iyauta zvamupfure mari mupfure ndeuyo uyo zoti 20 kilometers ndatopega vanhu varuriwa 20 kilometers kubva pamvure pane mashops so ukayambuka road kusaidi ndokune misha yacho wasvika wayambuka mupfure wodai apa pane shopu apa nini apa ukwidza wasvika patenesi panopindira road inobva kumuchegrutu yakanzi 28 chegrutu 28 wanofurira uramba uchienda wakuenda kutf saka ndekwagara vari vekwani pamuziti pamuziti ndepataironi pamo taironi pana uyo yanzanani wekuti azobvira wakadziwa ndodzirina anzana pataironi zvanonzwanani venyaya mabika okay isuku zvatikudaga ndezvekuti tazvinzwa zvautaura kutaura ava tazvinzwa futi but dai tawana mukadzi kana zvaitibatsira ende mukadzi anove anenge achifurigwa neava kusawanika saka tikamutsvaka mukadzi yaitobatsira cherweni asi mukasaita kuti awanike isusu tichavaita muonero ngatero muchiepegoraisekakona amazona nekuti vanhu vanopaza isu toda kuvakadzimba dzivanhu veropidza hazviite kuti munhu utetsika yakadaro tongonyarara zvedu hai ipapo mundiregerero hatinyarara mhosva yekutora mukadzi womunhu uchimuputisa imba yake ione wako izvoni mukadzi wenyaziva kuti maya kudarire kuti mwatora mukadzi womunhu vanonzwa sei zanzi mukadzi anonzwa sei kuti murume ari kuda ari kunotora mukadzi woumwe de muchitoda unoziva mazariro akaita vakadzi vasina varume akanyanya zino pati pamwe ndo havasi vamunodai munoda uyu makuriro akaita chekuvabvunza chokupesera mwana imimi baba kuti mukadzi uyu hamutomusizvi mutosi ndinopeja vangu handitomusizvi mukadzi uyu hamusi handimusizvi eno zvavana zvaiita atorwa auye handina katimumusira asi musi woyo pagrawundi makamboenda ii ndosaka ndati musi wei avagavata musi wechingani mogara muchienda 25 January makamboenda kwe handina kuti andaendekoko iyoyo 25 January handina kuenda svika baba vana kana chimwe chete nezvenyaya aiwa pakanaka munoirei conference nendera sho shumba ndakukuudzai chokwadi ini ndave kubva 2013 kusvika pari zvino nyaya zhinji dzandiri kutonga ndidzo dzavafanidzi munhu anofadza dare munhu arisingaripedze nguva zvinorerutsa izvo mukatishandisa tikazomboenda uko tikazowana kuti zveshuwa ndo zvakaitika
tinenge taane kamwe kaukashaka tetinako kuti saka munhu uyu angatidai saka marangiro atinozokuitai anenge ane kakuti munhu atishandisa ashandisa daro. Saka munhu akangwara kana ane zvaanoziva anondoziva but tichida pamwe mapisaziva kuti mukadzi because vakadzi vanonyepa vari murodo andimazvona but mukati zvatosi ndiri pano ndikuregese ndemashoko ekana kutamariko no pakanaka baba isusu hatidi kuti kuti mubvume zvamusamu andimazvona vanoziva kuti nyaya yakaitika vachaongorora tichaongorora tichazama ndotinogona iwangasudza rukuva tichi ndachida kuti ambuya vangu mainini vaimukadzi vakambatsira kutakura zvinhu varipo pamati apo foni uineta vanogona kufonera wachiti chii wafonera kuni wabvunza kuti ini ari kupi because mukadzi wamufoni yake inotika charimbodzima aiyo yekutsvaga kuti ari kupi tichatsvaga tiriwa anyangwe akashaipo because munhu watitinai ari kupomerwa mushaya saka ndoti timodhira naye pakataona kuti zvakamira sei isu tiyatsvaga tsvagirei ndituone because baba vataura kuti havana chavantomboziva kana ima hatikuzivei mune pamakambonana ivo vanoti munoita zvemagazi moitira kuti kuti avo babawo kuti zimaiwo anoshandisa gasi here zvekuti anokwanisa kunge achinofirisa gasi because mukadzi wangu akatanga achifira gasi paMJ ndaiga kuDRC ndobva mazuva ari kupedzisira angangoti angangoenda kwanyangani kudaro saka pane mumwe mina wangu anombotamba naye kati andambona mukadzi wako akabira mumwe murume so ndobva paexample mumwe ainongedzira akatofana naye vava akati kandiwa ndakamona zvanzi ndakona panyangani achitaura naye pamota zvikanzi ndikumhanyira ndisekuru wangu chichi andimaona ndobva ndati hongu ndiye munhu wandakamona naye chii kustadium so ndine mameseji andaitaura pafoni mukadzisera so nchiti komurume uya karata zvemagasi wakarambana naye here utidzokera nditaura ndichanzi ndakudzaiwa ndakarambana naye saka iye kana mune zita remwana ranonyanya kusika mwana aro mayanesi pamene baba mayanesi vanongosvikawo vachifirisa gasi mayanesi inini handitengese gasi ndine vanhu vanotengesa gasi ini handiwanipe pai magasi unozvina gasi sure hapana dzokai Friday ava vasunza kune uchapupu kuti inini ndindakaita nyaya yemwanauso arikuudza nyaya yake ndakaenda kumba kwana tisa ndikaonana nemuroora haana zvaanoramba zvese kuti ndakanga ndi kustadium nemurume ndakanga ndinaro asi hapana zvandakaita naye ndakandi munguva yangu saka ndokumbira uregerere mbaino ndiri kuida mashoko aya aine mataura mbaini vanai inini ndiriagara fudare iroro akataura kuti no zvakaitika zvishuwa asi munhu handichamuda ndikoudzikira kubva pangu baba vakurambaamakuraamudari asi mukadzi yakauya panapa anotaura ndikira pane asi zvemazitauri hatichitai foto kuti timuwane mukadzi atiudze kuti ndiwera kana atiudza aurai pakanaka aitsoke asanganei but imimi uyautizoona toda kutsvaga kuti mukadzi uoneka sei nemunyaya wako totsvaga kuti paine vanhu vanoona mukadzi tomukumbira uya handi mbuya vacho pavanogara mupaziva pamapipa seri pawestern vatoripo ndova uko wakaendawo hazina problem zviya
unongoona vaunouyaudzoka muno muofisi ivo zvinoonekwa kuya vatori kuno ivavo mukomuniketa nehama tokumbira kuti gozi kunonzi nganga mukadzi saka rya timire nganga ya pakanaka patonaka vaiudzei kuti pane mutemo unotonga munhu anoziva kutadzisa matare kufamba vanoda kushifta mukadzi kuti adakosha vanozonera dauka mutemo uriko zvekuti wautsvaga here kana kuti yamusiyana andinowa uriko norova nyika endaizvo asi ukaona kuti nyembera amen andi andi nyanga mukati handiti baba mukure handidete makawalizana munaro pamusoro mambo yainyaya yakatitaurikwaisira mayakange yayo yange yavamadzimukadzi dziyetu mumangari akatobvisa mari yekuti mwafa wamai ava aende anotorwa vari kupi hama nyaya urikubvunzwa ndimai mari yakabuda kuti kunouya baba venyu